Ndinokukwazisai hama dzangu zuva ranhasi pa12 panotaura kuti hanzi mutikanganwire mhosva dzedu sezvatinokanganwirawo vane mhosva nesu. Pa14 poti hanzi nokuti kana muchikanganwira vanhu kudarika kwavo, baba venyu vari kudenga vachakukanganwiraiwo. Asi kana musingakanganwire vanhu kudarika kwavo, baba venyu havakukanganwiriwo kudarika kwenyu. Zvinotyisa sehama dzangu kuti Mwari vasakukanganwire simply because uri kuramba kukanganwira mumwe munhu kana kuti vanhu vakakukanganisira. Ndo vega vanotigonesa kutipa kutibatsira nekuregerera because wega zvinonetsa. Yeah. Okay. Sekutaura kuri kuita Doreen, forgiveness yaisi nyaya iri simple iri easy. Zvakaoma kuti wakanganisirwa and then woregerera. Sezvataura kuti Mwari vanoti itai munamato uyu muchiti. I remember one other time amai vangu vakanditi kana usingagone kuregerera zviri nani kuti ujambe patiya inotaura kuti ndiregerere kudarika kwangu sekuregerera kwandinoita vanonditadzira nekuti iwo hausi kuregerera, so uri kuita munamato washe apa uchitonyepa zvakare. Saka it's not easy kunge watadzirwa and then woregerera, but tikadzokera back mushoko raMwari rinongotaura kuti varegerere. Ukada kutarisa especially paipe panonzi Jesu achifamba achienda kumuchinjikwa kunoroverwa. Pane this other time yekuti just dawned on me kuti hey, zvinotyisa kuti pane vanhu vaisvipira Jesu mate, yet he was so powerful zvekuti aigona kutovamonyorora miromo iyoyoyo. Ukada kuona that's how we are as people, kuti ndikatadzirwa munhu yendofanira kutomudzoserawo kuti arwadziwe kuti zvaandiita anditadzira. But tikatarisa paexample yaMwari unonoti he was so merciful, vanototaura vachiti varegerere ivava nekuti havana chavanoziva. So I now just think kuti forgiveness is not a natural thing. It's very spiritual and only God can help you to forgive. Not pane vamwe vanhu vane masituations ari justified zvechokwadi kuti ukanzwa nyaya yacho neunobva kuti zvinotyisa zvechokwadi. How can you even forgive someone like that? How can you even forgive something like that? Because zvine zvakadzama zvine zvakaitirwa munhu zvokuti uzoda kumuudza kuti regerera zvine zvakatoma, but it's only God, the Holy Spirit kana auya muupenyu hwedu. Noti Jesu vachienda vanoti ndichakusiyirai mweya mutsvene, mweya mutsvene uchakudzidzisai zvose. He shall teach you of all things. So kana mweya mutsvene auya pamusoro pako, really ndiye ega anotigonesa kuita zvimwe zvinhu zvokuti ukada kutozofunga kuti how did I really forgive this person? I remember this other time as ndiri kubasa kwedu kune imwe process yekuti ukadhila necase unobva utoireleasa ipapo. Saka mazuva iwawo ndaingofunga nevamwe mainini vangu vandakanetsana navo kare tiri vana vadiki chaivo, vana vechikoro but waingonzwa kuti zvavakandiitira mainini ava paipe zvokuti haumboite basa navo, hauna basa navo kuti upenyu hwavo uri kumbofamba sei, but unongonzwa kuti asi vakambozviitirei zviya. And then mweya wangu ukandiudza kuti it's just been going on for so long. I need to start praying about that person. Amai yangu akabva kuti unyatsoti wamuregerera unofanira kuti uzovafonera mainini vavo vati makadi henyu mama, ndokuratidza kuti pamwoyo pako wavasunungura wavaregerera. So it's a process of forgiveness. But kana uchinzwa mumwe mako pane that person pamwe makanetsana naye, uchingotanga kumufunga, I just pray kuti dai Mwari vakubatsira kuti ungoita reach out to that person. Sometimes ungotanga nekuti hai chaiko unotoshamisika kuti munhu yeyoka anga achitodokwairira undofunga kuti anga achitaura newe. So mweya mutsvene ndeega anogona really kutibatsira kuregerera nekuti hazvigoneki kuregerera. Pane scripture iri kuna Ephesians 4 verse 32. I just want to read that verse.
nekuti ukada kuzotarisa nyaya yekuregerera inyaya yerudo really, that's where it comes from, because rudo, kana une rudo rwaMwari rinokuita kuti uregerere kunyange munhu akakutadzira, amene kuti akakutadzira zvakadii. So Ephesians 4:32 inoti iyo, sorry, I'm just gonna go and read it here. Muitirane mwoyo munyoro, munzwirane tsitsi, mukanganwirane sezvamakakanganwirwa naMwari. Saka sometimes ende kuti uzosvikawo pasituation yekuti unzwire mumwe munhu mwoyo munyoroka, ndiMwari, ndimweya mutsvene vega reli vanenge vakubatsira kuti usvike pasituation iyoyo yekuti munhu akakutadzira unonzwa kuti anga asingade, ndofunga anga asingade kundiitira izvozvo, maybe anga ane mamwe maitiro anga achida kuita, anga asingafunga kuti maitiro aita anogona kundikanganisira. Saka it's just the Holy Spirit really who can help us. Saka dai Mwari vangotibatsirawo kuti tikwanise kuregerera, ende forgiveness tikaisiya ichienderera mberi iri attached to bitterness. So sometimes ukada kuti utaura about zvinhu zvakaitika unopupira nehasha zviya zvekuti unototanga kuchema at times uchitadza kutotaura nenyaya yako kuti wakanzi kudii. So Mweya Mutsvene zvakare ngaangotibatsira kuti tigone kuregerera. But forgiveness is such a good thing. Once waregerera munhu unenge wazvisunungura iwewe from that bitterness, ende kamwoyo kakaoma unenge wakutorarama upenyu hwako hwakasununguka zvakatoringana zvakanaka. Okay. Toda kutaura panyaya yekuti zvoni kuregerera chinhu chakaoma chaizvo kuti ukwanise kuregerera, but zvinoda kuti uzviudze kuti ndakuregerera munhu, because kuregerera, ukasaregerera iwewe zvinokuvadza iwewe, haukwanisi kuachieva in your life kana kuti uite something, because unenge wakangobatirira munhu uya akakuitira zvinhu zvakaipa kwauri. Saka kuti uwane kuregerera zvinoda kutozvipira kuti ndakutoregerera munhu uyu kuti ukwanise kuachieva muupenyu hwako, because forgiveness inokuvadza iwewe, haikuvadzi munhu akakukuvadza, inokuvadza iwewe. Because sometimes unotoona kuti iwewe ndiwe uri kutokuvara, uya akakukuvadza haasi kutozvifunga kuti kune zvandakaita, because kada kutotarisisa munhu uya anenge achitomuvha on, iwe chiri wakabatirira zviya zvakakuita 10 years back, unenge uchiri wanga kungobatira kwangoita hold on pane zvinhu zviya zviya, iye ari kutomuvha on, zvokuti sometimes kada kutaura pamusoro pane zvinhu zvaakakuita anotokangamwa kuti gara zviya ndakambokuita zvinhu zvakadaro. Saka forgiveness inokuvadza iwewe munhu wakuvadzwa, noti kuti inokuvadza munhu akauya. Sometimes vanhu vanoita zvinhu vanouya vachitikanganisa muupenyu. Mumwe munhu anozviita nekusaziva, mumwe munhu anozviita nekushandiswa. Devil can use people. Saka munhu anogona kuzviita nekusaziva, mumwe munhu anogona kuzviita nekushandiswa naSatani. Saka sometimes iwe ndiwe unenge wakaramba kwangoholda that thing, but that person atokangamwa nezvazvo. Saka forgiveness inokuvadza iwewe munhu. Like tikatarisa inenge yaverengwa naSiyana now pana Colossians chapter 3:13 inotaura kuti muitirane mwoyo murefu, muitirane mwoyo murefu muchikangamwirana kana munhu ane mhosva newe, kana munhu ane mhosva newe nemumwe, kana ane mhosva newe nomumwe, Kristu saizvozvo akatiregerera saizvozvo. Saka zvinhu zvese zvinoenda nekuti ivo Jesu Kristu vakatiregerera. Saka hatina simba rekuti isusu tigone kuholda tadza kusaforgive, kuregerera mumwe munhu anenge akatitadzira, because Ishe Jesu vakatiregerera pazvivi zvedu zvese
vakatiregera. Saka isusuwo tinokwanisa kuregerera. Hatina chinotitadzisa kuti tikwanise kuregerera munhu kana atitadzira. Yes. Yeah. Nyaya yekuregera pane nyaya. Yeah. Pane vamwe pastor vangu vachitekeza vakataura kuti kuna vamwe vanhu vakatadzirwa 1990 tichangohwina hondo. Nazvino akangozvibatirira. Patove nevana nevazukuru vakangosunga. Ndakazonzi, ndikazonzi. Saka tinofanirwa kuva nemweya wekuregera kuti Mwari vatiwanire nyasha. Kuda kutenda Shuraina Chenai vataura zvakanaka zvekutoti izvoni tinofanirwa kuva nemweya wekuregerera. Vamwe takatadzirwa zvimwe zvisingatomboiti. Vamwe vakarovererwa vana ukazviziva kuti mwana wangu ndinhingi uyu. Saka unofanira nokuti Jesu vakangoti tinofanirwa kuregerera. Havana kutaura zvinhu kuti watadzirwa chipi nechipi. Asi vakangoti vanongoda kuti tivaregerere. Takatadzirwa zvimwe zvinhu zvihombe zvimwe zvokuti ega munhu akagara anotanga kuti izvo handigoni kuti ndimuregerere. Asi Mwari vanongoti ivai nemweya wekuregera. Tikatarisa shoko raMwari kuna Hebrews chapter 12 verse 14 inoti tsvakai rugare nevanhu vose noutsvene nokuti kunze kwavo hakuna munhu unoona Mwari. Saka kana vachingota kuti tsvakai izvozvo kutoregerera ndokutsvaka wachona rugare nevanhu vese nokuti pasina izvozvo hakuna anozoona Mwari. Saka vadikani toda ngokurudzirana kuti ngativei nemweya wekuregerera. Takatadzirwa nana mai nana baba nemadikani nema-in-laws edu nanani tikatadzirwa nevanhu vakawanda, vamwe uchidzikizwa pasi, vamwe uchinzi hakuna kwaunoenda. Izvozvo ingova nemweya wekuregerera. Vamwe vanhu vakatosunga madhestiny avo nenyaya yekungosunga zvinhu izvozvo. Kana wasunga watosunga neupenyu hwako, watosunga nokwekuda kusvika. Saka ukangoregera bedzi ukangotudunura uchaona zvokuchaita. Saka dangoti Mwari vatiwanire nyasha tive nemweya wekuregera. Zvikataurwa ingoti hazvina basa izvo. Hazvina basa izvo. Pamwe atari asingazivi. Pane zvataurwa naChenai kuti unogona kutadzirwa nemunhu. Iye munhu wacho wotokanganwa. Iwe ndiwe wakangosunga but iye hachatombozvizivi. Zvokuti ukamubvunza kuti chiko but iwe ndiwe wakangosunga. Sudunura masungo iwayo ese. Hazvinei wakatadzirwa zvakaita sei. Hazvinei vamwe vakatadzirwa kuenda kuchikoro. Vamwe vakabviswa zvisingaite, vakaitwa zvinovava, but ingozvisunungura nokuti Mwari ndivo vanotigonera. Saka hatoda kusvika patinoona mata kuti Mwari Mweya Mutsvene vaise mweya wavo mukati medu tive nemweya wokugona kuregerera. Zvataurwa naChenai kuti iprocess zvishuwa. Hazvingoti watomuka nhasi watodiitira wakutogona kuregerera. Asi Mwari vakaisa mweya wavo mukati medu tinogona kuregerera vadikani. Hazvinei mukatarisa nyaya yaJosefa akatengeswa nemabrothers ake. Kutengesa zvangofanira kuti ngaafe. But iye azova prime minister haana kuzoti makandiitire chiizvozvo. Akabva ativaregerera. Ivo vakasara vachitotya vakati baba vedu Jacob zvavafa tichasara tikaurayiwa nemunhu achisiva. But iye akati handidaro muri madzikoma angu. Onai zvaakaitwa kumukanda mugomba kumutengesa kumuendesa uko. But akavaregerera. Saka tofanirwa kuva nemweya wekuregerera. Ida mukoma wako, ida munin'ina wako, ida ani wako, uve nemweya wekuregerera. Zvibva pakadzikadzika pemwoyo. Saka toda kusvika patinongonamata kuti Mwari vatigonese tigovawo nemweya wokugona kuregerera vadikani. Kuti panozoonekwa Jesu tiwanike tiripo. Nokuti vanosvikobvunza kuti vane zvigumbuka indai uko. Vane zvigumbu hamukwanisi kupinda kune zvigumbu zvenyu nemapfunde enyu memakasunga akatoreba kusvika uko chingoti ndakatadzirwa 1980 1970 1950 19 chakuti uchingosunga hakuna kwaunosvika mudikani. Saka toda kusvika patinonamata kuti Mwari vaise mwoyo wavo mukati wokugona kuregerera. Munombozwa kuti Jesu vakaenda pamuchinjikwa vakapinwa zvisingaiti vachirwadziwa, ropa richibuda nemvura zvese zvichibuda, vambosvipirwa, vambotukwa, vamboudzuruzwa, ndobva vangoti Mwari varegerere nokuti havazivi. Asi vakanga vakasungwa zvisingaiti. Iwo pamwe wakangotukwa bedzi hauna kusungwa kwawanga wakaita. Iwo wakangozvidzwa bedzi pamwe hauna kusungwa kwawakaita, but wakangosunga kweivo Mwari vacho vakatoti ava havazivi zvavanoita varegerere. Saka naiko isu vacho tinovatadzira everyday. Tinoona zvakaipa tinodini but vanongoti kanganwira. Saka kana usingagoni kukanganwawo vamwe zvako zvakangozarawo pazvinenge zviri ipapo. Saka ndegai tisvike patinonamata tichikumbira Mweya Mutsvene kuti utigonese kugona kuregerera.
Tinokutendai baba vedu vakatendeka nokururama. Tikuuyawo pamberi pechigariro chenyasha Jehovha. Hatigoni Mwari wamasimba ose, tiri vana venyu. Vamwe takatadzirwa baba vangu zvakanyanya, tikaramba takangozvisunga tichifunga kuti ndokugona. Asi zvatanzwa shoko renyu nhasi, tigonesei tigone kuregera vakatitadzira baba. Tinonamata nezita raJesu weNazareta. Vamwe vakareka Mwari wamasimba ose, tinokumbira kuti tigone kuregerera. Vamwe vakabirwa, vamwe vakaurayirwa vana chaivo, vamwe vakaitwa zvinovava. Baba, tikumbira Mwari wenyu mutsvene ugare matiri kuti tigonewo kuregerera Mwari vekudenga. Vamwe takachema zvakahwadza makore akawanda tichingochema, asi nhasi zvatanzwa kutaura kwenyu Mwari, tinodawo kuti tigonese, kuti tigonewo kuzoregera hama dzedu, madzikoma edu, vanin'ina vedu, vana vamwene vedu, varume vedu, tigonewo kuvaregera Mwari wangu. Ndanamata kune imi mega munogona, nokuti kana tiri tega hatigoni kuregerera, asi kana mweya wenyu mutsvene wapinda matiri unotigonesa. Ndinokutendai nokuti munogona, ndinokutendai nokuti munoramba muchitigonera baba. Tanamata manherano nezita raJesu. Waniraiwo hanzvadzi yangu iyo Mwari igone kuregerera. Sisi vangu avo, mwana uyo, munhu wese, mbuya avo vagonewo kuregerera Mwari. Zvavakatadzirwa zviri zvisina basa kwavari. Baba, ndakunamatai nokuti munogona. Hapana chamunokundikana naJesu, hapana chamunokundikana, ndamuzombofizve zvemakakundikana. Ndakunamatai nokukutendai nokuti kubva nhasi matotigonera. Takutogona kuregerera, takutogona kukanganura vadikani vedu, takutogona nezita raJesu. Mazvita muridzi weupenyu hwedu, mazvita Mwari wamasimba ose. Tanamata kune imi mega mugoni wazvose, iyemi makasika denga nenyika. Hapana chamunokundikana Mwari. Ndakunamatai nongokutendai muzita nemuropa raJesu vanoshamisa. Amen. Vadikani ndo patagara panapa, tinozoonana futi next week Thursday. Maita basa.